Right, manhero akanaka maZimbabweans. Madekwana ano nyasha dzashe dzigare mamuri nekusingapere. Tinokatyamadzwa zvikuru especially nemazwi ari kutenderera pazvivhitivhiti nesocial media akataurwa naMebo Chinomona vachiti kana kuine vamwe vanoti havade 2030 ivo vachipikisana nesu vacharohwa nemadhironi ndava kana vekuiraki vakamborohwa nemadhironi vamwewo mavice president akadonha nezvikopokopo. Mazwi avo iwayo anoratidza kusakura mune zvematongerwo enyika. Ukaona munhu amisikidzwa pamberi pevanhu achinzi mukuru wemadzimai. Madzimai tinoziva ari vanhu vanouya nemaadvice vanopa dzoreredzo especially mune zvematongerwo enyika vachitaura zvinhu zvinomeka sense. Uyo anonzi Mebo Chinomona akura zera rake rasvika palevel yakafanana naMandiye. Ende maitiro acho iwayo haana kwaanoenda, toziva kuti achazongonyarara ende zvinonyadzisa maitiro akadaro. Hapana vanhu vakataura matauriro akafanana naMebo aya vakazosustaina in the political realm. Zvinhu zvinonyadzisa kuona munhu akafanana naningi naMebo Chinomona achitaura mapwapwa akadaro ekuti kana kune vamwe vasingade 2030 vacharohwa nemadhironi vachafa nekuti vachifananidza nemutungamiri wekuirani, majenaro ekuirani akaurayiwa. Saka ndozvaari kudai kuti even nevari muZimbabwe vasingade 2030 hanzi ngavafe. Saka ingava nyika here iyoyo yekuti iwe zvaunoda chete ndizvo ngazviitwe. Vamwe vanoti tizvide vonzi hazvina mhosva mavice president vachadonha vari mundege. Ari kuedza kutaura ndiani ipapo? Iye Mebo Chinomona iyi. Taseka zvikuru takangoti Mebo iwe uri kungokunguruka zvako uri ikoko ukapinda mupolitics zvekuti wanyanyoita politics dzinoyevedza rinhiko iwe. Zvekuti vanhu vanga vabva wanyanyokutya stereki kuti hanzi une mahwani maningi stereki. Bata hana yako katatu iwe Mebo iwe. Unogona kutadza kurara pamba pako chaipo pako pawagara uchirara every day unogona kutadza kuparara futi. Handi wazvona. Ukaona ana Mandi Chimene vatiza kuenda Mozambique unoraramira Mozambique. Inyaya yemazwa. Bata mazwa ako aunotaura. Ndava magumo acho ane musodzi. Hapana munhu aunochisidzira iwe pauri ipapo. Uchitaura zvinhu zvokuti hanzi vanorohwa nedrone. Drone racho riri kupi? Kuda kunyaradza nyika kuti itadze kutaura kuti nyika yaipa, nyika iri kumorwa nenyaya dzekuti unotaura nyaya dzemadrone iwe. Nyika yese yasafira kuti wakaita mwana naMnangagwa, saka nyika yese ndizvo yasafira manje. Kune vamwe vari kuti taona vachiwenga nhasi vachisekererana naMnangagwa kwazvo kumeeting. Iwe isa nyaya itakabvira takutaura takati nyaya haisi yavachiwenga kai. Inyaya yevana veZimbabwe. Otherwise vachiwenga vari kutojowo zvakanaka nekuti ndi vice president hapana pokuti vangazoshaya semurwi werusununguko. Nyaya haisi yavachiwenga, nyaya ndeyevana veZimbabwe vari kungoti uyu vachiwenga vari nani pane imba vai. Takatomboisa ivo nyika inotoita nani than zvairi. Saka zvekuti hanzi vazopfeka hembe dzakafanana ikoko kana ikoko vari kutaurirana zvavanotaurirana. It's nothing to do with us. Handi wazvinzwisisa. Takataurira kudhara takati kana mangwana chai vachiwenga vakabuda vachitoti pamberi naMnangagwa ngavaende ku2030. Takataurira kudhara asi kuti misa kuti dzinge Mnangagwa. Tinongomudzinga vachiwenga vacho varipo. Handi wazvinzwisisa. 2017 Mnangagwa aita seko. Ndiye aita slogan yainzwika nenyika yese achiti pamberi naDr Stop It. Achipfeka hembe yanga ina Dr Stop It. Mnangagwa paakazonotaurirwa nyaya dzekuti ndiri kudonhedza mangwana China gushungo kubulawayo. Anga akatopfekawo futi hembe yanga itone mufananidzo wa Dr Stop It naMugabe. Saka munotitaura kuti kudimi kana muchita vakatobatana zvokubatana kwavo don't care about nyaya dzavo dzinotaura vachiwenga na Mnangagwa. Nyaya haisi yavachiwenga, nyaya ndeye vana veZimbabwe vari kuti ayewa
imi vachiwenga titungamirirei. Even vasingade tichavamanikidza kuti vatitungamirire. Ndozvatichazoita izvozvo. Tichavamanikidza because pavakatombotaura ipapo kuti havade huori ipapo ndopatakabata ipapo ndopatakatonoti henaro uyu mutungamiri anenge ari nani pane uyu. Ipapo pavakatomboramba mari yechigananda chinonzi wiki nochivhayo kati iwe 50,000 yako dzokera nayo yakasviba. Ndopatakaonoti no henaro haikaka ndiye mutungamiri atiri kutsvagawo. Ani mazonaka. Saka hatinei nezvese zvimwe zvezvo zvamunosikira muchitaura musocial media zvinotaura nevarakashi vachitora tumapikicha twavo vakagara vari vairi vachisekererana. You don't care about it. Hatinei nazvo zvezvo. Isu kuvaka nyika inonakira munhu wese. Ezvi tichiti ngavapinde vachiwenga. Takataura kudhara ende ticharamba tichingotaura. Tiri kuda kuti vaite hurumende yembatanidzwa nemamwe mapati nemaorganization akasiyana kugadzira taumboisa chimwe chingungundengu chilegendary chegovernment chagadzira zvinhu zvokuti munhu wese wega akaenda so paATM akanozviwa US so paATM anofara. Ndozvatiri kuda izvozvo. Akaenda kuchipatara so manesi anenge achirapa vanhu nemwoyo unoda because anenge achitambira mari. Unoziva mari dzevashandika. I think maZimbabwe mari dzevashandi chaidzo nemaminerals ese atinawo. Hatichada maminerals anobuda outside the country. Taita make sure maminerals ese anofanira kuti aende kuFidelity. Toona kuti hakuna gold inobuda gold kana chibuda rinofanira kubva kuFidelity. Tira kuti vashandi vanofanira kana vazohorawo mari imwe iri ishoma. Vanofanira kuti kana vahora 1000 US ndiye vanofanira kunge vachihora 1000 US. Mushandi wegovernment ngaahore 1000 US muhomwe yaanofanira kunge achienda nayo. Kwete tuma 250 twamuri kuwapa netumabondi nechino chino. Zvimazigi zvezvo zvinofanira kutaiwa mapepa ekutoilet aya anofanira kutaiwa aya mapepa ekutoilet aya. Andi mazvona. Vana vechidiki nyaya dzemadrugs siyai. Nyaya dzemadrugs dzasvika panhano yekukura. Hamusisina decision makarova mutoriro iwoyo. Munobva maona unge zvakanaka kwazvo. Siyai madrugs edzai kuzvidzora. Amuzova muri vatungamiri vane dignity mangwana. Kana makava muri vanhu vanoshandiswa nemadrugs. I think next government inofanira kuisa tough measures against nyaya dzemadrugs. Because vakomana vedrugs vari paCentral apo vari kuenda vachipiwa mari mavanoenda umu havasi kubata vanhu. Vanoto nenzvimbo dzavanokolekta mari vachipiwa mari nevanhu vemadrugs ava. Handi mazonaka. Vanotosvika right. Macomrades mamuka sei. Itirwai zvakanaka mangwanana ano. naMwari ngaakuitire zvakanaka nemudzimu yose. Zvinhu zvinosuisa ende zvinhu zvinonyadzisa zvikuru zviri very legendary kuti January takafirwa nemadzimai akanga akazvitakura anosvika 200 something. Takafirwa nevana vanga vakubarwa patime yekunge vachibarwa vanosvika ivo 270 something muna January chete. Kuburikidza nezvipatara zvedu nekuti hazvina kumira zvakanaka, health iri bankrupt kuburikidza nembavha dzakatora mari dzakaenda nayo dzichitengera vanhu motikari. Zvinhu zvinonyadzisa ende hatina kuzvitaurira, asi danho rinoshanda nderekuti isu tobatana sevana vomunhu mumwe titosumuka tota aiwaka enough is enough. So vechidiki, it's up to us to choose champagne for a few people or clean water for all of us. Pane zvinhu zvokuti unopiwa champagne muri tu monwa motanga kusapota zvinhu zvisingaramise vanhu. Hatina kwatinoenda nenyika as long tatora gwara rakafanana nairo. Nyika yedu iri kuda kuti tibatane. Nyaya yekuzondana yokusikera muchitukana mumagroups umo, ningi mutengesi chinotengeswa chiko munyika imomo. Hamuna chichatengeswa umo, chinotengeswa chi. Nyaya inofana kupera, hatide. Tinoda kuti mureforme mune zvematongerwo enyika, mukudze rudo, the spirit of togetherness.
ndo yatinochemera zvokusikera muchitukana kunzi chamisa mutengesi kasukwere mutengesi ningi mutengesi hazvina zvazvinosovha panhau yatakatarisana nayo. Only kubatana ndo kunopa kuti tiende mberi. Saka takati nhau yatakatarisana nayo iyoyo haisi yemaindividual, ndevana veZimbabwe, haisi yemapato bodo, ndeedu tose kuti tigadzirise nyika yedu, tuone kuti tagadzirisa upfumi hwadzoka kuvanhu. Pane vanhu vari kutsautsira nzira yedu vachiita senhundira musime nemhara patsetsetse, vachityisidzira vanhu nenzira yekuti isu vanoda Mnangagwa maningi ende anofanira kuita life president. Let it be clear kuti zvamaita izvozvo zvakwana ende takazviona. Time yekuti tidhire nemiri kusvika ende madays ari kuuya iwayo. Tine vanhu vakafanana naMudekunye akabirira election achishandisa masimba ekuti anowirirana naMnangagwa, akatorera MP kuna chinotimba chinozi uyo anodiwa nevanhu ndiye akawina primary election asi akabirirwa, zvese zvetozviziva. Mudekunye akapinzwa nenyaya yekuti anoshandiswa nemabhururu aMnangagwa nevana vaMnangagwa. Zvino akabirira election ikoko akapinda saMP, asi ikoko vanhu vasafa, vanhu vachema mhere isingagumi. Anoenda ikoko achinoginyavhura lendi, anoginyavhura mamainzi, anoita sezvaanoda, hapana anomutsura, including kutorova chaiko vanhu. Hapana anonoripota, kana even kana akaripota nyaya dzacho dzinongotsikwa-tsikwa dzotopera dzakadaro. Uniwoyo unofana kupera ende iye Mudekunye achauya tichamisa pamberi pevanhu apa ugodaira nhau dzake. Tiri kudziziva, tine nyaya dzese zvese zvaakaita takazvisa mukombiyuta, tiri kuzvisa mukombiyuta, takatozvisa mukombiyuta, ugona deal with him. Garwewo akatuma vanhu vakaenda kunoabducta honorable Jinda Guru, vakamurova zvakaipisisa vamaabducta ikoko, vakaenda vakanomutaya vakamutaya, vakamutorera foni vakamurwisa. Nyaya idzodzo dzese tiri kudziziva, takadzisa mukombiyuta. Kana time yakwana Garwe da kumuunza apa tichamubvisa hembe. Don't worry. Musazouya pamberi pedu kuti muri kuita utsinye. Vanhu vedu vatambudzwa zvakwana, vanhu vedu varowa zvakwana. Isu tichatsiva, I'm telling you. Time yekutsiva ichauya. Garwe zvauri kuita izvo tiri kuzviziva. Mukodza pamanikalenda apa anoita zvaanoda, anotumira vanhu, anoshandisa mapurisa achibuda nepfute vachidi. Musazotiti tanyanya kana taakudzora, because time yacho ichakwanawo. Andi mazinzi. Nekuti nawo zvakanyararwa, Jinda Guru akaabductwa, akarohwa, akatorerwa foni, hapana ari kutaura nezvazvo. Isi takanyarara, handirika? Anyway, kana time yedu yekuti revenge yakwana, musazoti no, imimisei maakuita zvakati, musazotibata. Pane mamwe maland barons ari kuside kwanana Mutokoko ari kushandiswa zvakare. Endai muvataurire, kana pane vanhu kwaMutoko panapa, endai muvataurire, takomana zvamuri kushandiswa nana Mebo chinomona muchibira vanhu mari, mamwe acho makansela, vamwe vari kunational executive vanoshandiswa naMebo chinomona, uyezve vanothreatena vanhu nenzira yekuti vanoda Mnangagwa maningi vachiti ngaafire pachigaro. Pana anonzi Ado Nyakudanga, central committee member iyeyo, handi mazinzwa. Pana anonzi Shailet Dandara, ndikansera iyeyo. Pana anonzi Martha Mudiwakure, provincial member. Kuna anonzi Nyarai Tsura, ndikansela. Kuna anonzi Chiguna. Kuna Chipo Shambari, kansera. Kuna Chris Saidi, provincial member. Kuna Alfred Gui, handi mazinzwisa. Kuna Tendai Mahara, kansera. Kuna Robson Jembere, kansela. Irendi baron nekugumisidza remhando yepamusoro rinoenda ichikisidzira kanzuru achitora mastendi nenyaya yekuti ada kupa vana musangano, opa vana musangano kana 5, iye bva atora mastendi acho 90 otengesa achiita zvaanenge achiita. Time iyo iri kupera. Nyika ndeyevanhu, toda kuti tigadzise nyika idzokere kuvanhu. Handi mazinzwisa. Pana anonzi Mapira Saunga, ndikansela zvakare. Handi mazona. Pana anonzi Seti Lilambwa, iro ndi baroni. Vanhu ndikutaurira yava varume, musazotibata, musazotidzora, because tida kuzonatsodhira nevanhu zvemhando yelevel yepamusoro, because nyika iri kutambudzika
ichitambudzika kudai so panoita vamwe vanhu vanenge vachiti zvinhu zviri right even zviri wrong. Andimazviona. Saka ngazvizikanwe kuti tada kugadzira Zimbabwe yakabatana, but vanhu vese vari kutsautsira vari kuabducta vanhu hatisi kuzombovasiya vanhu ivavo. We are going to deal with them permanently. Hatisi kumbofodha maoko edu. Zvokunzi Chitema achidzorerwe zvezve aiwa. Kozoita itutu timu twovarakashi tunosikera tichiita zvisane basa sei tichitukana Gomwe tichituka Nhingi tichitaura zvisane. Isu takati aiwa. Kuti tivake Zimbabwe yakanaka ngatichisiya slogan yekuti pasina Nhingi. But tutonoti kana isi takatsotsowo pasina Nhingi. Vedu vacho vari kunzi pasina Nhingi. Aonere kuti kupererwa ikoko kuti anzi murume mukuru anoenda parari unotaura kuti anzi pasina Gomwe. Pasina Nhingi. Natsenengama. Pasina nyoka yemabhunu. Hazvipiti pedignity izvozvo. Saka isu manje tatopindawo imomo takutotiwo pasine mifuti. Andimazviona. Ndo zvatakutoita izvozvo. Ende ngazvizikanwe. Hapana chiri kudzokera kumashure. Nauya ndiri kutaura nhasi ndeyekuti demonstration iri kuuya. Vamwe vari kuti Gesa wacho hatichavimba naye. Inda vanoendera futa hadzoke. Aiwa. Be patient. Kumhanya hakusi kusvika. Chingungundengu chiri kurongwa chichinatsorungwa munyu. Andimazvinzwisa. Shamhu ine munyu iri kuuya. Muchamuona Gesa ari kuuya. Musarasa henyu tariro. Remember kuti vana veIsraeri vari munzira vatarisana neKenani vari kuenda kuKenani. Kune vamwe vakatombota Moses iwewe tidzorere kuKenani. Ndava iwo wakatoipawo futi iwe hausi right. Vakatombomupandukira in the way. Saka dai muri vamwe magona kuita patience. Takambokutaurira inyaya ya Noah kuti kumazuva aNoah kune vamwe vakatopanduka vambenge vavakangara zvakanaka vakadzokera kumashure. Nekuda kwekushaya patience, munhu iva ne patience, whatever you do, iva uri munhu anoita patience. Saka hapana chiri kudzokera kumashure. Musambofa zvenyu makanyeperwa. Ende itai mobilization kwese kwamuri. Takataura kudhara takati chinhu ichi ndechevanhu, hachisi cheZANU-PF, hachisi cheTriple-C, ndechevana veZimbabwe. Hatirwadziwe isu kuti tione kana Nhingi Osalos ari minister welocal government. Hatimborwadziwe isu. Hatirwadziwe kana kuona wokuTriple-C ari kana minister weNhingi wemamwe maportfolios. Hatina kana mhosva nazvo izvo. Andimazviona. Hatirwadziwe isu kuona even anini anapinda pafinances long achiziva zvaanoita. Hatina mhosva nazvo izvo. Nekuti chinangwa chedu kaisu hachisi chemaministry kaisu. Chinangwa chedu hachisi chekuisa mari muhomwe kaisu vamwe. Ndechekuti nyika yagadzirwa here health ikaita sai kufirwa nevanhu. Unoziva kuti chinhu chakakoshesesa pasi pano upenyu hwomunhu. Ukaona vakadzi unoziva here kuti vakadzi pavanobara pai vane time yekuti kana iye akasvika pakukundika kuti apushe mwana anomba chiendai kuC section. KuC section kwacho kuneiko chiriko. Ende hapo munhu akupararirwa neupenyu, mwana ari mudumbu omva afa futi. Ndikutaura zvinhu zviri pachena, zvinhu zvine information, zvinhu zvine exhibit zvokuti January ega takafirwa nevakadzi vanosvika 250 something. Takafirwa nevana vanoita 270 something. Patime yebirthday kuti vabatsirwe. Tonzwana tuarakashi tiri kupa mafoni twa tichitaura zvisane basa samusocial media. Don't worry, madhezi akwana. Chaibva kachinishi. Madhezi akwana pachamhanywa zviri very legendary gaiti kutaurirei. Pachamhanywa zviri very legendary hapana chiri kudzokera kumashure. Handi mazinzisa. Pachamhanywa zviri very legendary.